Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dzikutendera social media. Henrietta rushwaya finally responding to Ma Zimbabweans naDaddy Hopewell neAl Jazeera. Hanzi gold rinotengeswa pamusika. Hanzi munofunga kuti rinoenda nei kuDubai. What do you think about this? Ari kuti chicha chaizvo. Yes. Zimbabweans are ignorant. Zimbabweans are dunderheads. Those are not out to museum. Gold rinotengeswa. All the miners sell their gold to Fidelity. Raku Fidelity. Torita mfushwa here. Toita say is Zimbabwe iri sanctions. Zimbabwe is on sanctions. We have no access to international trading. How do we sell our gold? Gold harisire kuisa pamusika kauti ndirikutengesa gold ndirikuti aiwa gold rinotengwa nevanhu binga ndo vanotenga gold binga dzekudubai ndo dzinotenga gold rinotengeswa all the projects ari kunzi ma300 million ma200 million muri kufunga kuti mari iri kubva kupi mari iri kubva kumaminerals mazimbabweans. Don't be stupid, don't be silly. Munosenzeswa nevarungu ndimi futi masisi makati masanctions garage okupa nhasi pakuitwa mhindupindu dzokuti nyika ibudirire makutsamwa chamunotsamwa chii chamunotsamwa what is Al Jazeera anyway to our Zimbabwean nomutapa kingdom? What is Al Jazeera? Al Jazeera is nothing to us. We don't even care about Al Jazeera. Ngavataure zvavanotaura pamwe vari kutoridawo gold iroro vakashaiswa chance ivavo vanhu veAl Jazeera. Hatina kana basa navo pamberi nekuvaka nyika, pamberi nekusimudzira mazimbabwe, pamberi nevision 2030, pamberi napresident Idi Mnangagwa, pamberi nekutengesa maminerals edu tichivaka nyika yedu. We don't care. Maminerals haaende kuDubai ari mubhara, haaende kuDubai ari mungoro, anofanira kuenda ari safe. Those people are working hard to ensure Zimbabwe is progressing. Americans vanoda kuti nyika yedu ikolapse, ndosaka vakatipa masanctions. I'm sure guys mazvinzwirawo mega. Henrietta wacho ari kutaura vachienda kudivi, ari kudedzera kuti maZimbabweans we are very stupid. Munofunga kuti gold rinotengeswa pamusika here, rinotengwa nembinga kuDubai. Imi kana mukatarisa muri kufunga kuti ari kutaura zvakanaka here, because it seems ivo ndo vari kudya mari dzacho vega, asi Zimbabwe hapana zvairi kuita, hapana kubudirira kwari kuita, hapana zvipatara zviri kuvakwa, nzira hapana, zvese guys. I don't know, please comment down below mutiudzewo kana pane any difference pane zvaari kutaura mukadzi because adedzera kuti mimi vana chamisa party yenyu CCC ndimakakonzeresa masanctions. I don't know. Please guys, don't forget to support us nema super chat. Thank you so much.